Zadichere mabuja atauya ano dzanyasi nhau dzozwalo makumi mairi nombiri mwedzi uno wakubvumbi. Kutanda kwedu tiri kurangaridzai kuti wari kunyoresa mapepa okuzvawa pabodzibono kupa vano zvitupa wari paprimary yopachisambiro, paprimary yopachimoyo nopaprimary yopanyamashuka. Endai konyoresa ipapo zviite zvakanaka. Taramba wasara ipapo mamapedza mononyoresa kuvhota, wari kunyoresa kuvhota wari paprimary yopandarwe, paprimary yopachingwena nopaprimary yopanyau gugu. Endai konyoresa idi zviite zvakatinakira. July Moyo gurukota anolingano zvekutongiwa kumatunhu munyika ragoreketa iro kuti makanzura ese akapinziwa makuno kuno yano musarudzo dzabva kuitiwa dzi anobvumiwa ba kuti atore zvigaro mumakanzuru aidi pakaita kunyangariwa. Bato roCCC rinowandiwo rakahwina makanzura akati wande rabva raita kuhwadziwa, abva ratobuyisa mureketo waraita nyasi rikagoreketa kuti pai ipapa wari kuenda kumatare odzimhosva kuti zvakareketiwa zvi zvireke kugoisiwa. Ipo pakarepo wagobva wati zvavari kubisiwa chaizvo chaizvo zviri kuzikana kuti inyaya yekuti wada kumisa kupfanzwa kwako mari sezviri kuitika kukanzuro yeguta reHarare. Kwai kanzuro yeguta reHarare yakatogotumira vanhu vanosvika makumi matanhatu chaiwo kuenda kuZITF, asi mari yavo chagwarasha kukanzuru imari inoita zviuru zvokuAmerica 136,000 US dollars pakaita kunyangariwa chaipo. Idi zvakaita kuoma, asi tiri kundoshuvira kuti zviite zviri nani. Ipapa watoreketa iwo bato roCCC kutoti iwo vari kumira ba kuda kunadzirisa zvinhu mumakanzurumu nokutoti ndo zvavakaisiwa. Wachamisa wagonzi wari kudunhu rokuManicaland uko wari kuita katombo kanyaya nevanhu vese vari ikweyo kuti zviite zvakanaka. Ticharamba takaringa kuti zvichapera rini kana kuti zvichange zvakaita kudini izvozvi. Tichagoringa nokuti nozuro mapurisa agoenda kuchitungisa kwavanga vari vachamisa vakagomisa musangano wavanga vari kuita nevanhu ikweyo pakaita kunyangariwa chaipo. Heno kuti bato rii richabvumiwa chete kuita zvokutsvaga rutsigiro munguva yesarudzo gore rinouyari kana kuti inotoramba yakandoita safa kundinyu. Ticharamba hedu takaringako zvinoperera. Nyasi kwaisiwa wanamutongi wematare opasi vanosvika gumi nomubodzi wanga vati wari kutora mhiko dzavo paroton rom apo waita kuita zvinoita kuti zviitike zvakanaka. Aiwa tafara wanhu vakwaendi Gloria Chinzou, Nison Dambuza, Itai Hurungudo, Karen Jeffrey, Aya Kagwere, Rutendo Makumbe, Diana Masiwa, Mehluli Moyo, Komborerai Mukwesha, Esther Mutezo pabodzibona Future Ncube. Tinoshuvira kuti wagoseenze zvisvinhu utongi hwemunyika huite zviri nani kumatareko. Wamunangagwa wagoisa mai Rosemary Mukogo kuti vaite ndiwo mumwe wevanhu vari makomishina kupublic service commission. Tinovashuvira tusvinhu kwai vari kutanda kubasa ravo ri zuva rokutanda romwedzi uri kuuyari. Aiwa ngazviite zvakanaka, zviite zvakadaro shuwa. Wana chiremba vanorapa wapwere vanenge vakavhurika miromo pakuzvahwa kwai vari kugobatsira kurapa wapwerewa nokuvapa nokuvaita mahara kuchipatara chomupiro zuva rochigumi noshanu mwedzi uri kuuyari kusvikira zuva rochigumi nosere. Aiwa endai kuita kuti zviite wapwere waitiwe zviri nani awa. Wakuru World Food Program wagoreketa iwo kuti muZimbabwe wavabatana nomukuru kuti wagope mari kuvanhu vari vapoteri vanogara kutongogara refugee camp. Aiwa tinovashuvira tusvinhu, tichiti izvi zvakanaka zvinoita kuti zvinhu zviitewo zviri nani kuti vari kupoterawa waboyewo chouviri chiri nani. Aiwa ngazviende mberi. Tikaringadzo mutambo woZimbabwe cricket wagobudisa mazitawo zvikwata zviri zvichatamba nosouth africa pabodzibono kutamba noNepal. Wari kutamba nosouth africa watotanda kutamba musi womuvhuro chaiwo. Tinovashuvira tusvinhu, peno wangakundewo zvikaita zviri nani munyika medu mumu. FIFA yagopa nyika yeZimbabwe kusvikira zuva rogumi nonhanhatu mwedzi uri kuuyari kuti vabenhutse kamambo nobato rache noboka rache romakurukota raaisenza naro pakutonga.
Aye, nokuti zvichaitika chere nokutoti hurumende yacho iri kutoramba ichiitsawo zvitsitsinho pasi kuti iri kuzvitaba zvekureketiwa noFIFA zvom charamba takaringa hedu zvikaitadzika kuitika kutorewa kuti kweduno kunenge kuribewo ari kutaenda kotamba mutambo yoAFCON yogore rinouya panenge pakaita kunyangariwa chaipo. Anonzi Alvin Jakata akanga aenda kuokera nokuurera manja wakomana wobhora apa wakaenda kuCameroon kwai achiri kuCameroon aidi zvakatoita kuoma unosaya kuti kohoko nai zviri kumboita kudini dini chaiko ipapa kwai ari kunza ano chikwereti chomari yokueurope inosvika zviuru zviri chaizvo henokuti zvichaita sei kana kuti zvakambodini kuti izvosvika mari yese yakadandi charamba takaringa iko zvinoperera tichigozokunyepai. Mitambo yenhabvu iri kutambiwa mangwana kwai chikwata choyadha ichatamba nochetenax kusakubva Harare City igotamba noBlack Rhinos kuNational Sports FC Platinum igotamba noBoso kuMandava Chikeni igotamba noBulawayo City kuLuveve ZPC Kariba igotamba noNgezi Platinum kuNyamhunga aidi endai kuona zvimutambo kana muchizvikona tiringedzo pasirese. KuSouth Africa muri wakutongi wechizuru yagoreketaiyo kuti wambomisa kugadziwa kwamambo misi zuru nonyaya yomvura yakaitikayo mafashamu yakagwara zvavanhu iyo. KuKenya kwaridziwa kwenje kwai akamboita mutungamiri wenyika wechitatu munyika iyi Mike Baki apfa kwai atisiya nyasi zvirurera kuhwadza chaiko asi wazhinji wangu vari kundorumbidza ubasa hwache kuti hwanga huri hunoningisika zvizvinhu. KuSouth Sudan kwai kwasungiwa mumwe ari mupepeti mukuru wobepa Nhau roikoko kuJuba aidi pariba kuziva kuti zvichanyatsopera sei tiri kumushuvira kuti areke kugourayiwa kana kukubiwa zvinohwadza zviya. Kwai mari yekuBritain yaita kuhwadziwa nomugwiro yaita mugwiro yaitayu kwai ndo mugwiro uribe kumboitika mwedzi inopfuura gumi nomisere yapfuura pakaita kunyangariwa chaipo henokuti zvamboita kudini ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiita sei ipapa kugwa kwayo yabva yagwisawo nomari yomusouth africa aidi inoita kuhakira chaiko kunge hakireni wosaya kuti kohoko nai mari yomusouth africa ichindovhunduka chatikwatara chovamwe iyo iribe katurikwa unotozvisaya. Chikaiyo anombiri Lewis Hamilton ari kuita kuhwadzisa hwendo huno wazhinji wachaita kusaya zvokuita naye nokutoti wari kumutsigira apa iye achindojiwa musariro ari kuita kwai rukonze hwano motika yache iri pekunadziwa zvizvinhu henokuti wochikwata cho Mercedes wari kumboita zvokudini ipapa asi ticharamba tichindoshwira kuti agoite etu zvinhu takadaro zvedu isu aiwa tagumira pano kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.